Oh, indeed, indeed. You're grounding with me, so much, man. Ah! Glaze! Where are you, Glaze? Can you see? Madi! Abana! He's a nugget. Kutia ore jaga naga. Kumkangi mada uche mafu. Mira mushi. Ayo kama guru chisa na zaidi nuan jamu da kuita. Muda ku. Mira mushi kumbonga. Nambo mira mushi mushi zia sabro nundo. Zaru nundo. Ah, my guru mau tangu wana. Ayo chimbo sa na zaidi nuan. Kana mchida kujiga. Chimbo jiga. Mozo tanga uche mama peza kujiga. Chimbo tanga mama Nyamana guru zvichokadi munhu mukuru muone kwa murodi umumuna modzipwa nebanana muchida kuchema muchida kudya zvese kavana ndemangu ndudze chokwadini chokwadi chii ndudze chokwadi pisa ndinicho ichi zvikona mtindisekera mtinyepera re maiguru maiguru kuna mwa maiguru vei ndibvire apa maiguru api vhuti ndofunga ndizvise zvekuita mukoma wenyu zvingo imika imika eh tarisa chi tarisa isa ipicha imudzwe ramizi here imi amizi ipicha imi aiwo uyu munhu ndimi zvese ndaramba ndaramba mchimaona Hesei mwoni. Mwona andi mzee badri. Ya. Badri chiba mni. Nga haripo. Ayo badri. Mwona haripo mwona. Ayo ndukungote. Ayo ndukuti uyu mwona andi mwe. Ah badri mkazi zotarisa manje. Mkanya zotelecheza. Tasee zwakaita mwoko akika. Ah mwani mwona ndu. Oh mwona zwakana zwakaita manapo zaya. Ko anu kweta blake meso omosei. No. Kungwe kwa. Eh? Maiguru chachizvino izvi zvabasa kani mimi. Eh? Musadaro ndikuru. Aiwa. Wai ndikuru wadzi wai ndikuru. Chandiitira munhu zvinhu zvese chimaruba kwenyu munhu ndaiwa. Aiwa, inini ndimunaiwa. Chokadi mimi. Ndikuru dzei chokadi. Ah, musatizire zvavanhu asina kana. Vanhu asina kana musoro. Unei. Aiwa kani hazviziri izvi. Unei. Maiguru ndikutaurira ini inongoma ndikagara nawo pasi. Uku kunogona kungofarisawo kumwe kuya kuti pane zvinhu zvine zviite. But ndikagara nawo pasi ndonyatsa waranga zvinoti rangarirei kwamakabva anagure rangarirei mazuva madanana rangarirei nyaya yenyu rwendo rwaminharo siyanai nazvo zvese izvi ndange mwana mudiki vakunonditorera munhu akadai aiwa kana aiwa hai zvinotaura nawo musatye musatye aiwa next week anonga atodzoka muchune anonga atodzoka muchune musatye mimi dangu ndinyika nomabhanana mabhanana ekuitira heartbreak era hai muzorwadza zvinorwadza garanda no mapiritsa angu tiri pana pasi ndakangana inda musoro ko mapiritsa izvi zvane kasangana kuti mapiritsa iva asi musoro ah munofunga kuti anzi handiti vaifunga kuti venyu vagona vakada donotora munhu akakura kudai manje ndira kukura ndatomudarika iye ah mira imuone aiwa maje maje nobada iwa aiwa makawana kuti hamundi bhaizi ndakamba piwa no mukoma nawo kuna mukoma nawo kumatengesa enda kati vakufunza ndikatoda kukura apa neuko sezvakaita musikana iye saka alright chindiudzai mimi chindiudzai Ayo, chimbomi. Ah, chimbomi rai. Mira izvozvo. Ndudze imi makaritarisa vitai. Chiko. Makaritarisa. Andizvo. Kana pakanyorwa kunzi munichi mukati mepiritsi. Kana pakanyorwa kunzi zvose zvechakati. Munoziya sei? Ah, makatika ndiri. Muri manga. Ah, ende ndoya inogara ichitaurwa nevanhu ve ndaiudzwa nani konyai. Ndiana ndudza chinhira ndudza nye. Asara nye vanhu ve MCAZ. Achara chiti ndonyaya dzavanoramba idzi sekuti aikona kungotenga madrugs asiri verified aikona kungoenda go around muchitenga mamedicines izvezvika because kana munhu angoclaima kuti chandikutengesa imedicine mushonga une zvaunorapa une zvaunokudza une zvaunowedzera une zvaunobvisa une zvaunodii mushonga iwoyo unofanira kunge wakaregistra handiti varipo pamusoro apa varipo kuna 55 yenyuko samuri kuti haina kuregistra iyi aiwa kandizvo akupapiko kupapiko because dai pamba kuregistra ingadai tiri kutiona code because ivo vanhu vemcaz basa ravo hombeka kuprotecta health ye general public izvi zvinhu vanenge vachiitira isusu nekuti vanenge vachiti ende ndiri kukuudzai kuti mushonga wese chere mukanzi maenda kufamasi maenda kwadokta mapiwa mapiritsi nanesi ingave mushonga wee chero wechikosoro chero wemufamasi chaivo chaivo mukaita reaction yamaita isina kunge yakanyatsotsanangurwa papa handiti munoziva kuti mushonga wese unonzi uyu unogona kukonzera kuti munhu anzwe hope uyu unogona kumboti upedze simba uyu unogona kudai so handitika but imi mukaona pamwe mushonga wangonzi ndiwo unogona kuita kuti ukotsere iwo ukaona wakurutsa ukaona wakuzvimba kumeso kana kuti kurara kwacho kwakunyanyisa zvinhu izvozvo zvinoda kuverifywa you go and you report so that is what is because zvese zvavari kuitira vari kuitira the general the interest of the general public
Saka manje chinditaurirai kuti kurikunzi ipapa ndakubvunza kuti makawana kupi mangoti kwakomana. Eh kune mukomana kanditendesera kupi azvitreseke katigoni kudzokera paari kuti tizive kuti zvoni zvinzva akakuti kunzi pane chaitika pamwe atigoni kutresa kuti tizoona kuti saka chii changa chakakanganiswa yakabva kupi mushonga iyoyi. Pane MCZ vekuti chero mukateka pa inonzichi mawebsite avo information inenge iripo ipa. Munhu wese auya nedrug rake auya nemushonga wangoclaima kuti une chaunorapa. Handitika vanoti uya submita information uya usubmite drug rako hakusi kuti varira kuvinga vanhu ai kuprojecta isusu uya usubmite drug rako handitika vanhu vanobatika website kufona kuvisita maofisi avo kana even on WhatsApp vanhu vari online munhu ouya kousubmita zvinhu zvako zoverifi maclaims ako verifi toona kuti ah zvechokwadi irinoshanda. Vanhu vari kupera kufa kumana vanhu vari kupera kuremadzwa ende mamwe maevents unozoona makore afamba chinudza kuti matora dzodonha dzese nyama dzacho munosungana aiwa ende haisi nyaya yekunzati pamushonga nemafuta ekutsvukisa nechii nechii kana kuti zvekuda kukudza wese unongonzi mushonga nekuti vamwe vari kunyepera kunzi uyunorapa chest chingotora yongopiwa chigubhu chine mvura chine zvimwe zvinhu mukati zvausinganzwisise zvisina kana Joseph. Aiwa musadaro maibhuruadadai nezvamuri Ndakati kuti mukoma wangu ndakadaro. Ai, vatokudai makadaro. Nyakomana. 50-50. Ah, chipindai mutende. Oma kunisiya kumba. Ah, all right.